We lead. Bevalesi. Yeah. Osalong petu ndichiri kampana chiti ndakakura ndakuzoita zvemumanzi ndauroka kadanzi ndopiwa wakachanzi neanguka mafanzi nasi ndazokura huona zvazofaya vagaja paja pamajaja ndavawoka haya ndakarumbidza mesaya to praise him my lord is my desire nasi ndava haya aiwa zvazofamba. No matter what they say, no matter what they do, aiwa zazonaka, aiwa zazoita imipoe zazonaka nasi zazoita nekushinga zaita nekushinga zvanaaka ndakuvesa chivesa chevibati cheviwati chevitachi ndochikava kunge hachitasaune muna machi januwari ndoita mari february doniti tuwari ndonamata mwari aiwa agasti sandibato nondisadza dasti october ndopfeka cloba yevi ndovasoba chibomba aiwa zvazofaya december mapanzi ondirememba nditemba september aiwa zvazofaka no matter what they do, aiwa zazonaka, aiwa zazoita imipoe zazonaka nasi zazoita nekushinga zaita nekushinga zvanaaka zvakatanga timu rangu imi zvakaoma kuri kutonazi ndaigara pakadoma namakanditsoma life iri pakoma asi jesu wangu imi akatarira poshuwa akapindira chaitemura nasi chazuroka seva baindi chinya nasi vona vondiyeva doita kafleva mabepa indichinya nasi ondichiva. No matter what they say, no matter what they do, aiwa zazonaka, aiwa zazoita imipoe zazonaka nasi zazoita nekushinga zaita nekushinga zvanaaka. Big up TV8 Blazers DJ Ovino 01 Chakaipa Bevalesi Orion Chakaipa Tagpa Tubana next time. Yeah, it's a Wrong Team production.